vanhu vasokuziva kwavaita vanhu vaiona pamasocial media kubva nyaya idzi dzichitanga vaiona pamasocial media zvaizvezvi chenai ashaya zvinhu zvakatondirwadza zvinhu zvakandirwadza kwagogo ndakaenda asi kwagogo ndakaenda ndine chinangwa chekufuratidza chenai nababa Sasha kana pane zvakazongoitikawo zvikabata kuna chenai handina kuramba kuti ndakaenda kwagogo dai ndakaramba ndopandainzi pamwe ndiri wrong ndakavanovaratidza kwagogo ndakafuratidza chenai nemurume wangu nekuti chenai aindishungurudza ndanga ndisina rugare munhu kufa kwake kwatondirwadza zvokuti kana pane zvakazoitikawo kuti zvinobata chenai ndinobvuma kuti ndini ndaita sei ndamuuraya asi I'm not sure kuti ndini ndauraya chenai afa nechihure chake inini zviri kutondinetsawo kuti zvakazoita kuti chenai azvimbese ini ndakati varambani mukunzwa kutaura kwandiri kuti ndakaenda kwagogo ndikati gogo pane mukadzi ari kundinetsa ari kundishungurudza ari kunditukira murume wangu ari kunditorera murume wangu ndikuda kuti vaite sei vasiyana gogo vakati alright vakandipawo vakandipa ndikashandisa kuti vasiyane ende for sure vakasiyana handina akutaura kuna gogo kuti ndoda kuroyerwa munhu ndoda kuroyewa munhu ndoda kuurayirwa munhu ndokuda kuita sei tichitaura nana mama mushure mekunge ndafoniwa nababa vachenai achirwara baba chenai ndakavaudza kuti handina zvandakaita mwana wenyu ende ndisina chakazoita kuti tiende kwagogo kwandakaenda ini ndakaita kufuratira ndakangoita kuti varambane chete handina zvandakaita mwana wenyu ndozvandakaudza baba chenai ndakazotaura navabereki vangu inini vakati nekuti pandakataura navo ndakavaudza kuti ini kwagogo ndakakuenda ndichiti vasiyane asi kana mai vangu vakati pamwe pane zvakazodii nongoziva semushonga inogona kusabata chinhu wani inogona kubata kwakawanda pane zvakazoitikawo kuti arwara enda taura navo unovaratidza kupi ikwa ukaenda kwacho ndikatoramba ndikati mama I'm not sure nababa vangu vese nevaningi nani ndikati ndakungodaro but I'm not sure kuti ndaite sei ndakadaro ndobva ndataura navo ndobva ndavaudza ndakaenda kwagogo kwakati ndobva ndaenda navo ndobva ndavanovaratidza pagogo gogo vakataura kuti zveshuwa akauya pano nekuti vaitondisiva ndakaenda ikapa akati zvakati ndikamuitira zvaiita sei zvaaida ndozvandakamuitira zvachenai zvakaitwa pano inini ndonga gogo vakabvunzwa namai vangu namama vakabvunzwa namama kuti Basasha nezvavakaita here zverukawo zvavakaita gogo vakati Basasha hatina zvatakavaita pamangwana tobva vazoti handine zvatakavaita vakazobvuma vakati ndine zvandakavaita asi inini ndine mubvunzo wangu kuti panogadziwa munhu lese panogadziwa murume unogona kunzi yane pendi rake unogona yane zita rake nefoto rake murume wako nechakati chake Basasha ndisizati vakazogadzika papo handina chababasasha chandakaenda nacho kana nazvo zviri kundinetsa kana chenai wacho chenai yefoto ndakaenda naro but harina kushanda ndakadzoka naro kumba ndangoti varambani saka inini hangu semushonga wandakashandisa ndichitaura kuti ngavarambani pamwe pane zvakazongoitikawo kuti chenai ite sei ndaitopopota ndichitotiramba nayo chenai ite zvokumba kwako Basasha ite zvekuchengeta vana vako wadirei kuteerana nachenai siyana nachenai chichi hana kuti chenai ifa Basasha ita so papa ndakupupura hangu choko handina kudaro ndonzwa kurwadziwa zvisingaite asi ndichipa mhosva kuvabereki vachenai munopa mhosva kuvabereki vachenai yekuti kudii ndakavaratidza kwandakaenda vabereki vachenai gogo vakataura zvavari kuda vabereki vachenai infact vabereki vachenai vanga vasina tarisiro yekurapisa chenai vanga vane zvinhu zvavaiita vaironga hondo dzega dzega taitongozvinzwawo vaironga hondo vanga vasingaironge kurapisa mwana asi vaironga hondo nokuti vaironga zvokuda kuramwira Basasha mwana voronga zvokuda kuataka zvokuda kuita sei mwana achirwadziwa vakaenda kustudio vachitsvaga rubatsiro vakapiwa mari nemhuri yeZimbabwe vakatambanudza ruoko tikazodzokera kwavo kwagogo vakaramba kubuditsa mari asi mari kunzwa sekunzwa kwandiri kutaura baba chenai vainzi musi wava wapedzera kuya kwagogo nachenai vanga vane 700 muhomwe vakati ini ndine $50 asi vainzi vanga vane $700 kunovaratidza kumba koko kwandakaenda kwagogo ndanga ndine chinangwa chekuti chenai
apore. Chenai tinge tinaye pazuva ranhasi. Chenai ararame. Ndanga ndisina chinangwa chekuti Chenai aparare. Chekutaura kwandakaita kuti amai vangu handisi kuziva kuti ndakazviita here. Vangoti pamwe zvakaitika semishonga inogona kutambanuka kutanda ikabata kwese. Mukana wokubata maoko ndaida kutoenda kunobata maoko asi ndine vana kamwe kam2 years kari kokoma neuyu handisina vekusiyira asi ndakabata maoko pafoni. Handina wandisina kubata maoko. Vanin'ina vacho, hanzvadzi yacho, muzukuru vacho, pane vanine namba dzavo ndakabata maoko vasi vese vaingwebhulutika hapana akapindura. Kudzinza kwedu ndingakunyeperai. Ndakangovaudza kuti musikana uya ashaya. Pavangoti inga zvakaoma. Hapana ari kumbototaura nezvazvo nekuti vazhinji vacho vari kuti hapana mushonga unobata pasina chironda. Sekutaura kwandakaita kuti Chenai anoshuwa kuti ndakaita mushonga. Basa chedu kugarisana zvakanaka. Semazuva ese hapana kana dambudziko. Semazuva ese. Iye ndatomuti enda kunhamo. Aifanira kuenda kunhamo musi wavigwa Chenai. Watafona wananzvadzi yacho vachiti kuenda kwamurehwa kunoviga Chenai. Ndo musi waifanira kuenda kunhamo asi akazokundikana nekuti akashayiwa kuenda nayo. Aityika kuenda iko. Aifanira kuenda nemunhu mukuru saka akashayiwa ndokutadza kwakaenda naye kwakaita kuenda ndobva azoti ndichaenda kana vadzoka kumusha ndonobata maoko. Handisi kutombo ini ndimunhu anotya. Ndimunhu anotya singaiti asi panyaya iyi ndikutadza kuziva kuti kusatya kwacho kuri papi kana ndakazviita. Kana kutya kana kuita sei ndinototya chinhu chisina kana basa zvokutoti handitokwanisi kudya sadza kana kuita sei. Asi izvezvi ndikutodya sadza kudarika madyiro andaita achirwara Chenai zvokuti ndikutongwa tiMwari kana ndirini ndakazviita. Chenai kana achimuka achamuka. Kana Chenai andimukira ndinichaziva kuti ndauraya Chenai. Chenai aurawa nechihure chake. Nokuti Chenai tikutona kana kuEpworth ari kunzi kwaigara uko Chenai aitodana nevanhu vakawanda pakasiyana nemurume wangu anga kugara nemumwe murume. Aitonzera anga riri hure. Ari kutonzera anga riri hure in fact. Nacho kuchema, ngochema kumuri iyoyo kungoti anyaradzwe. Madzimai anoparadza dzimba dzevanhu vakawanana. Ndingapakurudzire kuti unogona kupfimbwa nemunhu wonyeperwa. Kunzi handina mukadzi, iye ane mukadzi. Kana munhu wacho wamuda ukazoona watsvagwa nemuridzi womukadzi, mupindurewo zvakanaka. Dananai henyu asi mupindurewo zvakanaka kuitira kuti asazofungawo mweya usiwo ari kumba kwake. Kungomuti sorry kana kuti sorry inda kutomuramba at least zviri nane ndangosi kuda kumuramba. Pane kutukirira fire mawedhi anotorwadzisa. Tokurudzira ndinovapa nekuti unofungawo munhu ari kumba kwake unogona kusadza kuzvisiya. Chenai tanga tisina tasire kuti afi asi nekunonokerwa Chenai afi. Ndinogona pamasocial media lese kutukwa kunzi dai vamwe vari kuti dai wakasiya murume wacho pane kuuraya munhu kana kuita sei. Nakuuraya munhu maoko angu haana ropa. Kana Chenai akumuka mhuri yeZimbabwe munondiona ndakutsvaga vaKingston Mapupu naTete Tudor kana Chenai aguya akumuka. Asi kumutsa vabereki vaChenai kumutsa kwavakaita Chenai. Asi vabereki vaChenai kumutsa kwavakaita Chenai vachimuviga. Vangwarire kuti anogona kuvataka vanarumba kwavo ikoko. Kwangu nini kwandiri for now ndiri kuti handina ngosi handina zvandakaita. Gogo havana ngosi havana zvavakaita. Chenai afa nechihure chake. Handina ngosi handinayo. Taurai muchiti ngosi asi handina ngosi handinayo. Ini ndinoti ndine urombo kumhuri yeZimbabwe kana kumhuri kwana Chenai kana kuti Samantha kana kuti kuchiedza sekuziva kwamunoitwa. Anga ari murapwa wemudare rino. Ndaziviswa nhasi makuseni kuti Chenai washaya. Chenai uyu ndaziviswa nemukadzi waakanga atorera murume. Ndiye handizivisa kuti Chenai washaya. Ini nezuro ndakambotaura nababa vake, vakambondifonera ivo baba waChenai. Vakati mbuya Chenai arwarisa. Ndikavatsanangurirawo ndikati mwaka wedu wafamba. Madi kuti muuye naye chamungakwanise kungobhadhara zvenyu muridzi wemurume mari yake. Asi inini chimbouyai ndimborapa mwana uyu. Zvakawanda tinozotaura. Ndokubva vangosa vachiti mbuya tichadzoka kwamuri totaura nemi. Saka kuseniwo
ndazotambirawo nhau ichinzi Chenai atisiya makuseni. Saka ndine urombo kumhuri yekwana Chenai. Hongu inyaya yanga iri mumaoko mangu, inyaya yanga iri mumaoko mangu, asi chinongorwadza ndechekuti munhu wazoparara. Asi kuparara kwake inenge isiri mhosva yedu isusu vematare, inenge iri mhosva yevamuregerera. Asi ndinoti zvinongorwadzawo kunzi munhu aparara, zvinhu zvinongorwadzawo, asi imhosvawo dzakewo dzinenge akatakurana nemhosva dzakewo, asi zvinongorwadza kuti munhu waMwari adi aparara. Kuna vadzimu naMwari ndinovimba kuti hatina mhaka, nekuti shona inoti arumwa nechekuchera. Vamuregerera ndo vatori nemhaka, nekuti vakaona pane zambuko ndokubva varegerera mwana. Vaifana kuziva kuti vana vanotadza, vana vese vanotadza. Asi ndakabuda pachena ndikati hongu ndini ndakamugadzira, ndinokwanisa nzira yekumuroonora iripo. Vakabva varegererawo nemaregerero avakaita. Saka mhosva iyi haina munhu, imhosva inowanikwa iri yekuti kuregererwa ndo mhosva yake, ndechekuchera ichi. Saka vadzimu havatipe mhaka kana musika hatipe mhaka. Shungu dzinotowanikwa hadzitadze kuwanikwa nekuti vanhu vashaikirwa. Saka shungu dzinowanikwa, asi handione vaine mhosva yavanodzosera nekuti havana madzoserero, nekuti ndo vane mhosva. Saka hapana munhu wanokwanisa kudzosera mhosva, nekuti akanga atadza ndiye mwana wedu atisiya nhasi. Saka awanikwa nezvaakatadza.